Haleluya! Mubiri washe ni vakazomupandukira. Luka chapter 22 vapa verse 14 kusvika pa verse 23. This is your servant apostle, Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional broadcast. Hallelujah. Say I love Jesus. Mubiri wa Jesu unesimba ama zangu ndo sakai satani paakavona Jesu abva kundonamata nekutsanya for 40 days amuona Aziya. Akati paari kana uri mwanakomana wa Mwari chinja mabwe awa kuti ziwe zimba. Wai nokuti waida kutanga iye kudya mubiri washe nokuti ndiwo chimba zakare. Waiziva kuti mune simba muchimba unova mubiri washe ishe Jesu Kristo. Ndo saka aida kuti Jesu achinje mabwe kuti zibe zimba. Haleluya. Kwete kuti dzaiva shuviro kuti Jesu adye but iye nokuti waiziva kuti mune simba muchimba mumubiri washe Jesu Kristo. Haleluya. Saka unenamo uyo uchapandukira Jesu Kristo mukati meupenyu wako. Haleluya. Apo paunenge wawomerwa upenyu uchikunetsa zinu zvisingafambe zvakanaka, wotanga kuyenda muzing'anga kundomura zita ra Jesu. Haleluya. Kana ukadaro amamudikani unenge watengesa Jesu Kristo. Haleluya. Nokuti iye ndiye mubiri wedu chimba chobupenyu wedu ne ropa resungano itsva mukumuka kwe vakafa, asi unenamo uyo uchapandukira Jesu Kristo. Zvino nguva yakati yasvika akagara pakudya neva apostora vake, akati pavari, ndakanga ndichida zvikuru kudya paseka iyi nemi ndisati ndatambudzika. Nokuti ndinoti pamuri handichazoidyi kusvikira yaitika muushe bwaMwari. Zvino akatora mukombe akavonga akati, torai ichi mugovane pakati penyu, nokuti ndinoti pamuri kubva zvino handichatongomwizve zvibereko zvomuzambiringa kusvikira ushe bwaMwari bwasvika. Haleluya. Now Jesu wakuchida kuchiva pachimba unova muviri wake. Haleluya. Ndoda kuti unzwe izvi, nokuti Satani nawo wachitsvaga mano okuti ungasvika sei kuna Jesu. Sinzi pakutanga akakumbira kuti Jesu achinje mabwe kuti zvive zimba, kwete kuti iye wainzwira Jesu tsitsi nokuti wakanga amuona nenzara, but iye ndiye waida chimba nokuti waiziva kuti mumuviri washe mune simba, nokuti Jesu ndiye chimba, but Jesu wakaramba. But now manje Satani wachiuya akapinda muna Judas mudzidzi wa Jesu kuti achidya chimba chiya chinova chaakanyima pakutanga, apo paakabvunza Jesu achiti, kana uri mwanakomana wa Mwari chinja mabwe awa kuti zvive zimba. Jesu akaramba. Haleluya. Akati pakanyorwa kuchinzi munhu haangararamine chimba bedzi, asi ni mashoko ose anobuda mumuromo wa Mwari. Haleluya. Say I love Jesus. So now ndoda kuti murangarire mashoko akataurwa na Satani, kana uri mwanakomana wa Mwari rayira mabwe awa kuti zvive zimba. Matiyo chapter 4 kubva pa verse 2 kusvika pa verse 4. Haleluya. Zvikanzi na Jesu pakanyorwa kuchinzi munhu haangararamine chimba bedzi, asi nemashoko ose anobuda mumuromo wa Mwari. Kureva kuti Jesu wakaramba kupefoma munana uyo wakanga warequestwa na Satani, kwete kuti Satani wainzwira Jesu tsitsi, but iye Satani ndiye waida kudya chimba ichocho
kana Jesu achinga angopefoma a miracle. But Jesu wakaramba ndava waiziva kuti chingwa chiri kurebwa na Satani achisi chingwa chaicho, but Satani wakanga achireva Jesu. Saka Satani ukuziva kuti muchingwa uye muropa ra Jesu mune simba, waida kutanga kudya iye paseka kuti ave noupenyu. Haleluya. But Jesu wakaramba kuti Satani atange kudya paseka unova muviri washe nekunwa ropa resungano itsva mukumuka kwavakafa. Haleluya. Regai tinzwe kuti nyaya iyi inoramba ichiendera mberi ichiti kudini. Haleluya. Nokuti hama dzangu, munhu unokupandukira kazhinji ndo waugere naye kana uyo waunodya naye patafura imwe chete. Haleluya. Say I love Jesus. Jesu wakatora chingwa akavonga akamedura akavapa vose vadzidzi vake kusanganisira na Judas Iscariot, achiti ichi muviri wangu unopiwemi. Satani chikati zvangu zvaita. Haleluya. Nokuti moyo wake waiva pachingwa sinzi anga akambochinyimwa. Jesu akati itai izvi mugondirangarira. Haleluya. Nokudarovo vapedza kurayira akatora mukombe akati mukombe uyu isungano itsva muropa rangu ino teurirwemi. Haleluya. But chisina kuziva vamwe vadzidzi ndechekuti Jesu wakanga atoona kuti Satani watova pano nechekare chingwa chiya chinova chandakambomunyima watochidya through Judas Iscariot. Nokuti Satani wakatsvaga mano nawo okuti ungasvika sei kuna Jesu akandodya chingwa chinova chiya chaakambonyimwa, panova apo pakati kuna Jesu, kana uri mwanakomana waMwari chinja mabwe awa kuti zvive zvimba. Jesu akaramba akati pakanyorwa kuchinzi munhu haangararami nechingwa bedzi asi nemashoko ose anobva mumuromo waMwari. Haleluya. Satani zvikamuremera akashaya kuti chingwa ichi ungachidya sei, ndava iye waiziva kuti mumuviri washe chinova chingwa mune simba, muropa ra Jesu rinova ropa resungano itsva mune simba. Saka waizama kuti ungamwa sei ropa iri uye ungadya sei muviri uyu. Haleluya. Now wachiuya akapinda muna Judas Iscariot. Haleluya. Say I love Jesus. Saka Jesu manje nokuda pokuti wakanga atoona already kuti Satani watova pano, watova muna Judas Iscariot, zvakare chingwa chiya chinova chandakambomunyima pakutanga watochidya through Judas. Ndo panoti asi tarirai ruoko rwaiye runondipandukira runeni pano patafura imwe. Haleluya. Say I love Jesus. Nokuti mwanakomana womunhu unoenda hake asi une nhamo uyo munhu waanopandukirwa naye. Haleluya. Say I love Jesus. Muviri washe nevakazomupandukira, ipapo vakatanga kubvunzana vese na iye Judas Iscariot wacho kuti ndianiko achapandukira Jesu Kristo. Haleluya. Jesu akatizve kuna Simon Peter, Simoni, tarira Satani wakakukumbira kuti akuzungurei imi sezviyo. Haleluya. Jesu akati asi ini ndakakukumbirira kuna Mwari kuti kutenda kwako kurege kupera. Haleluya. Simon Peter akati kuna Jesu, Ishe, ini ndakagadzira kuenda nemi kujere kunyange kurufu. Haleluya. Jesu akati kwaari, iwe Petro ndinoti kwauri, nhasi chaiko jongwe risati rarira uchandiramba katatu uchiti haundizivi. Haleluya. So now after vadya vaguta umwe ndiye unotengesa Jesu Kristo, ndiani uyu? Judas Iscariot. Haleluya. Say I love Jesus. Umwe zvakare ndiye wakuti handikuzivei Jesu, apo paanobvunzwa kuti uyu unomuziva here, akati uyu handimuzivi, kureva Jesu. Haleluya. Ndiani uyu? Simon Peter. Haleluya.
say I love Jesus. Saka usakachamara amamudikani kana vese vaunofidha nekubatsira mukati mupenyu wako, kana vava kukuramba kana vava kukutengesa, asi iwe ramba wakatarisa pana Jesu, chingwa cheupenyu wedu neropa resungano idzva mukumuka kwevakafa. Haleluya! Vanhu vanopanduka asi Jesu haapanduke. Jesu unoramba aineso kunyange tikatambudzika sei. Jesu unoramba aineso kunyange nyika isikatide. Haleluya! Waunodya naye ndiye anokutengesa. Haleluya! Waunotamba naye kazhinji ndiye anogona kuzokupandukira muzuva ramangwana. Haleluya! Asi Jesu tikaramba takanamatira paari, Jesu haambobva akatisiya, Jesu haambobva akatirasa. Haleluya! Jesu ndiye chingwa cheupenyu hwedu. Haleluya! Jesu ndiye ropa resungano idzva mukumuka kwevakafa. Haleluya! Ramba ukatarisa pamuchinjikwa amamudikani, kunyange zvinhu zvikarema sei, kunyange ukaremerwa sei, asi ramba wakatarisa pamuchinjikwa, nokuti muchingwa ichi chinova Ishe Jesu Kristu, ropa resungano idzva, mune simba amamudikani. Haudye muviri washe nokunwa mukombe weropa resungano yake idzva ukaramba wakadaro. Ropafadzwa amamudikani nezita raJesu. Haleluya! Once again, I'm Apostle Miracle Prince. To God be the glory.